mumastreets esocial media matinosuura nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, apa ndakuita dzekutofambira kutoita physically nichisvika paground ndonzwa kuti zvizviri kuitika. Nditi nhasi ndauya kuzoona one of our greatest producers when it comes to music industry. Ava ndo vakabika mahits akawanda, and is one person aproducera maartist mahombe nevadika. Nditi vamwe vachitovasimudza kubva panapa kuti vazorira zvine zvichitoitwa munomu. So ndichange ndichitaura navo timbonzwawo kuti rwendo rwavo rwakamira sei, especially nekushanda nemaartist, especially nekubika mahit songs. Pana pabikwa mahit songs akawanda. Vane vanhu vakawanda vavashanda navo, the likes of ana Mbeu, ana Winza, anani vakawanda nditi vahombe. Ava ndo vanonzi ghost magician. Yes, right, ndo ghost rachona. Murizai ghost magician. Right, mushe aise mararings. Zvamuri kuona dai kutoti aiwa achinji nofadza kukuonai. Munozwa kuti vanhu ava vanojaira kukuonai paTV sezvizvi. Vanhu vajaira kukunzwai. Vajaira mawiresi. Ane mawiresi ndiye anonzi ghost magician. Kana wakambonzwa song inoimbwa yobva yanzi ghost magician, ndiye ghost magician wachona. Kureva kuti is the man behind the scenes. Ukaona song yazobuda yazonzi ghost magician, ndo vanenge vaita magic dzachona lili. Otherwise ari sei mabasa? Mabasa ari right. Handiti good to see you man. Good to see. Handiti isusu tisu vamwe vanhu vanenge vachinzwa mhanzi yenyu, but munhu ndokuziva zvangu, but pane vakawanda vasingatoziva kuti ghost magician vatoshandisa masongs akutouya mumisoro yavo kuti song yeye. Chekutanga vangada kutanga kuziva kuti anombonzi ghost magician ndiani, akabva nekupi, zvekuproducer akazvitangira kupi music izvi? Okay, so anonzi ghost magician, zita rekuberekwa anonzi Kelvin. Alright. Kelvin Chikaura. Mukomana akabva nepaMurehwa apa, anoita zvekugadzira mimhanzi kana kuti kwatoti kuproducer. Alright. Anoita zvekuita songwriting. Okay. And also anoita zvekuarrange live performances yavanhu. Serious? Zvese izvozvo munoita? Alright. Ngatizokerei kwaMurehwa. Handiti makabva rini kwaMurehwa? 2021. Musadaro ndaro. Imuri ndudza kuti kubva mu2021. Now it's interesting. From 2021 kusvika 2024 nemahits amagadzira. Mudhara muri kunyepa, makabva kare. Vanhu vakawanda vanogara vachitoti hapana kuda tinyepera, but 2021 inga kuda kutonopera kuti tauda tonopinda 2022. It's interesting, handiti? It's very interesting. Alright. Ngatidzokerei pamakabva kwaMurehwa, handiti? Maimboitei muri kwaMurehwa? And chii chakazosunda kuti muuye kuHarare muzonzi ghost magician? Ndiri kwaMurehwa, I don't think tine chimwe chinhu chandakaenda kunze kwemusic. In fact, ndakatotanga as an artist, ndichitomirawo studio time yangu. Alright. So then pandazodzidzira keyboard ndichiri form 3. Ndo pandakatanga kudzidzira kuita malesson. When was it? 2017. 2017 manje apo? Ndakatanga kudzidzira keyboard. Alright. Then 2018 ndo pandakatanga kudzidzira production. Alright. Then 2020 ndo pakaya lockdown. Wazoti 2021 vandazoona kuti I think ndakanomboniona kuti kuHarare kwakamira sei. Unongoziva kuti usina link kana ukangoshandisa faith kuti ngatimboniona kuti alright. So mauya kuHarare makabva matangira papi? Alright. Ndakatangira kunonzi Solid Records. Solid Records ikwapo ndio. So ndangosvikawo zvongoti ana boys vakangomira-mirawo vangoti kunifana ndokubva vanhu kuti ndauyawo panapa ndonzi ipawo nechirunzi soja. Nechirunzi soja. So vabva vati chimboplaya chimbotinzwisa zvavanogona kugadzira zvachona. Bye. Vanhu vangogara pamuchini wavo
ndatanga kugadzira then they were interested but not zvekudaro. Alright. Yeah, so it didn't come as I expected. Alright. Vanhu vachajamba kanoita. Alright. Yeah, so ndakazodzokera futi kwaMurehwa because kuno ndisina kugara. Alright. But plus iye muridzi westudio ngana madhamu ake saka ngoti kuti ndingotanga kugarisa pastudio pangu singakuzivi ndamboteerera madhamu. Saka ndakazodzokera kwaMurehwa ndazoona kuti nguva yachona hapana response. Vana tozongoshandisa chigangisa chototi wanguda kutongouya. Ndakatongoshamsika ndichisvika nemamonaki ndatouya. Kwari. Serious? Zvoti handonga akatozongozwa kuti hapana ngangorara mustudio. Serious? Kura kuti makasvike hamudhara musadaro. Ghost magician akatongorongedza bag by faith. Ndakatongorongedza pasina kana linki kana chi. Matongosvika nekutanga kurara mustudio. Ndima kutongoziya kwandichaenda. Chii chaikudhiraivhai kuti mudaro? Mukati menyaya yekuti kubvira ndichitanga chaiko kuita music, I just believed in myself kuti I think ndikanyatso expose zvandinazvo kuvanhu, I think vanhu vanogona kunakirwa nezvinhu zvandinoita. So I just had that faith kuti kanongopinda even pamwe pachona pandakatanga kudza keyboard ndaiti pese pandanzwa even chechi yandisingazive pakangoita kunge pane kasound keyboard ndaitochinja road ndotopinda imomo then waizondiona ndatokumberi ndatokumbirawo kuridza then ndatobvisa vanhu vaitoridza chaizvo nonzi chimbomunzwa kuti anoita sei totanga kuridza hangu zvinhu zvekunyepa zvisiri izvo ndofaite ndinaye kuti even ndisanda kugona ndaingozviti ndogona. Alright. Muri kuzvinzwa here? Kune umwe munhu ane dream rake ranoda kuchesa but you don't know how, you don't have any link. Pane imwe ino step of faith. Ndo yandatodzidza panapo kuti muri mangorongedza mabhegi kuti ndida kutobva kwaMurehwa ndakuenda kuHarare pasina malinki. Kureva kuti hapana linki rakakuenzai. Hapana kana. Hapana kana vandaiziva music. Alright. So Andy, pamakazotanga kuproducer muchidaro handeti. Tikutaura kuti makazochinja zita. Zita rekuti Ghost Magician chisiya rekuti Soldier. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti so ndagara kusolid ikoko ndagara kunge ndakangwarisa zvekuti I took advantage yeartist yavaipa. Alright. Yeah, kuti of course inini I was like an underground producer kuti ini ndaingogadzira then ichi paizoiswa mategi ana Solid Records. Alright. But muri imi maro ndagadzira saka mamwe mategi azoti ndiwanzwa kugadzira kayo then ichi ndazoenda paside imweyo tanga motaure then papazoitwa mumwe akangoti ndine studio equipment padheni pangu pandatongoona kuti semunhu aiziva kwaari kuenda like pende ndiri paSolid it's not like ndatokakamatedza ndatopa. So it was like a stepping stone. Alright. Alright. So saka vandangoona mumwe pana ndaendawo pane ainzibatsira ichacha. Ndokumuziva basa ishasha anorwa gospel. Pana so ndokwandakazoenda ikoko nguva nestudio pamba pawo. Alright. Togadzira music ikoko. Alright. Vanazoita ndichikurawo kusvika ndaenda kwaMashinzo man. Alright. Makabika futi kwaShinzo. Yenge 2022. Alright. Asi zvachonake zvakaita kaspeed hazo. Zvaioneka speed. So vandazoenda pana kwaMashinzo. Ndechirunzi Soldier ipapo. Then ndopakauya Yozi. Anzi pawanzwa ndichigadzira paipai. Yozi baba atoti iwe pana anotogadzira zvodaro ka. Anonzi anichi vana ndati ndonzi Soldier. Mfana zvimazita zvekupika izvo. Ndatitsvagire zita chairo chairo. Alright. Hazvinombomutora kana 5 minutes. Iwe unonzi Ghost Magician. Alright. Alright. Ndiyo zvakaerezera. Saka Yozi ndiye baba waGhost Magician. Yakanema Ghost Magician. Muridzi wezita iro. Alright. Pekutanga ndakatomboramba because it was weird for me. Ghost Magician. Nonzi chighost manje. Zvaindirambira ndokuti ndaitombonyara naro. Vanhu vakatondibvunza ndaitodzokera kuti handonzi Soldier. Wadzokera. Raindinhikira ndaitya kujajwa kuti vanhu vakazonzwa kuti Ghost Magician ndirutangeri weird ngeri.
so nekuzojaira bharazi ngopfumbira warakadai kanja impa rakapfumbira manje ndakazoona ndopamaona kuti chizita chakaipe ndovarazoona kuti munhu engatori nevision hombe yekuti ndaisatoona because like for you to be recognized sometimes mamwe maproducer ariko kune mamwe ari kutora zvodaro but chinawazotsikira futi inyaya yezita rebrand ndokuranjudza vanhu nyaya yekuti brand name. Do you know we've got a lot of artists jeje ukamubvunza kuti wampa nayo nonzani song yako mawani zita raanotaura ipapo ndini King Fire maona saka ndakatozoona kuti munhu engatori vision yekudaro so ndopakazotanga kuuya maartist vachita vachinzwa nekufamba kwaita production azoona ndatone maartist mamwe kutoti ndaisavosvera kuti ndichamborekota mupenyu serious ngatiendei chimbondiudzai maartist mahombe amashanda nawo anditi emobva matiudza toda kuti mupesere nekutiudza mahit songs amataura toda kuti vanhu vasareka mune tichazodzoka futi ande tichizotaura zvakawanda apa I just wanted to introduce to you a ghost magician in ghost magician regai muzvinzwire ndeapa maartist mahombe amashanda nawo akawandisa ndotoshandotangira just give us 5 vanenge vasara kati mongoziva kuti aiwa ndini angosendi vatiri pangotaurwa 5 because semunhu anoita inini hangu reflexible nemagenre ese saka vanhu matisa ndakabata akati wandei kubvira hip hop like hip hop kunana Saint Flow ana Young Gemini ana Blink 4 ni kunana Trade ndinana Indumuridzo then kwakwaita ana K-Chaps ana Gaspi ana Mbeu Mbeu from day one there are so many pakutanga muchitanga kuproducer masongs emaartist awo mahombe ainzwa sei makagara pamushini mugara uchinzwa kuti ndini ndimbeu kwauyo kana kuti ndigaspi ndati pekutanga ndaisatombozvibhelievha my first days ininiwo zvangu nekwaMurehwa ndiri kugadzira vanhu vahomba so inyaya yekuti I just kept humble kuti pamwe pachona maartist especially uchiri kutanga kuda kuzikanwa unenge wakambozvipeta uchigadzira so obvious ukatanga naartist one acha influencer wamwe kuti song painosvika kuna vamwe vachada kuti sound like vazhinji vachona maartist achona mawira avaita achiti ndakanzwa song like wesana Saint Flow vanhu vekuti vainzwa music vari kubackground vaiti pana anonzi ghost magician ndazomboenda kustudio kwake so kuti wainzwawo maproductions vari kubackground so havinoti ndingati ropa here kuti vanhu ukangoita kanhu kadiki vamwe vanhu vaikasika kuda kutonzwawo kuti pana ndoda kumboshanda naye so vaizongoona umwe achona vabatika pastudio kana kuti vakusirapo ashamwari ndonzi ningi kutoshandisa atondifonerawo ndikandire location so that's how so ndiri kuda kubvunza nditi mubvunzo wangu wekupesira andi ghost magician alright ngatimbodzokera paipa pandati mahit songs amarova ndeapi so far handizivi kuti ndingamati alright ngati imi kwamuri ndoziva kuti haisi ibasa kutaura kuti hit but masongs kwenyu enyu ese mahit so like for last year ndakagadzira maalbum aita sana raindimuridzira last year rainzi mhepo yechando I made almost ndingangoti 90% of the album nemamwe maalbum aitwana naKing Shadi ngani masongs akaita nana Popten ana Running Stomach ndimakachibika ndaigadzira izvozvo
chewawa ichi chedoro then vakazoitawo mamwe ana Shinzomani nanati inonzi Wale Wale, so yes, then like Young Gemini featuring K-Chaps inonzi Into You, then Senflow inonzi Prayer ingeri paRising Lead album. All right. Then this year album read this year inonzi Trepe Wafundisi inonzi Chemurega. All right. Musakangana futi pane song yandoplay zvinonoda kuti nditi handichada. You know, is one of my hit songs, and I like that song. Yango TV andimwe hangu doro, but the song where my producer na King Shadi yango tambwa nemunhu wese. That was a gem. Muningi mbunzo wangu kupesira ndobata pedza ndokuti chii chakuita kuti murambe muri hambo, despite the fact you have worked with all these big artists, you have produced a lot of my hit songs, you have made a name for yourself within a short space of time, but you are still the guy from Murehwa. You are the guy ari kungoramba ari zvaari hambo. Chii chiri kuita kuti murambe muri hambo? Ndikangoti pamwe pachona ndikati ndini ndinoziva kuya hambo sereka, but I think sometimes inyaya yemakuriro anenge akaita nekurerwa kwakaita kuti ini ndiri munhu akakura nagogo, so ndakadzidziswawo njira chaiyo kuti even zvikanzi paitika chii kana chii, you just have to keep calm. So that one I give my thanks to my grandmother. She passed away though, but ndiye munhu akanyatsotichepa kuti ndiwe, because I don't think dai ndakakuzwa muzera iseyo I could be humble. Dai muchijamba mugarodini kagospel daizijamba, but pamwe pachona inyaya yekuti anongoingoziva kuti ndichingori Kelvin iye hapana chachinja. So plus it's more yaunoramba uri humble, unoona kuti kushandzana nevamwe hakunetsa, because panotanga kuita pride paipai ndopekuti unonga kunetsana nevanhu anekuti asei, so at the end of the day zvinokurayira business nebrand rinokanganisi. So unofanira kutreata everyone the same, be it upcoming or a big artist. Upcoming akasvika haafanira kufila unge ari kuremerwa kana kuti asvika kunotyisa, anofanira kufila comfortable kuti hama munhu hatori bozvi kudai. Handiti aiwa mashoko makuru. Ndofunga nesu tese tiri kusimuka, tiri kugadza mazita, usachinjiswe nekuda kwefame. Just like you know, Ghost Magician ane zvakawanda nevakawanda vashanda nawo, kuti akangofonera utongoti Shinzo muri papi mudhara kana kuti Saint Flow andomudaira fast, but haazvitore sechinhu, anongoramba ari humble. Chaita mamwe maningi ndoizva kuti vada kuzoziva kuti is it taken, ndoizva kuti vanenge vachino or not. Aiwa, tichazodzoka futi tobvunza mibvunzo ine chekuita neyo personal life. Today tangoti titaure much about business. Thank you very much nemukana wangu. Ndimatoita basa tichanyira kudai. Right, vada kufollowai, vanokufollowai papi. Toda kuti vatobva panapa vaona paYouTube vanosubscribe, paFacebook vanofollowa papi. So kunana Facebook yakanzi Ghost Magician the producer. Alright. Then ku Instagram the same, neku TikTok futi the same. Alright. And then ku YouTube yakanzi Ghost Magician official. Alright. Ghost Magician official or topic? Topic. Pane official ne topic. Pane official ne topic. Andidi. So guys, let's go and follow Ghost Magician the producer on IG, on FB, on TikTok, and also don't forget to subscribe on his YouTube channels, the one yakanzi Ghost Magician topic and Ghost Magician official. Phone number, kune vamwe artists vanyowani nevamwe vari kutosha kuti tombata sei, phone number dzebusiness. Vanoda kutibata munotibata pa 078 204 4028. Andidi. WhatsApp nemakosi. Zvese WhatsApp nemakosi. And number dzake ndo idzo dzataisa apa. And so munogona kutaura na producer wenyu, if you think you have got it kuti unge uri unorira December tamirira my hit songs, ndimi munokwanisa kutouya motigadza my hit songs. So thank you very much.
Anditi, Yes, thank you so much. So from Ango Said, na Ghost Magician for now, Tichiti, Ghost Magician, much love.